Mkoma wangu kawe. Pakapera pake. Ndo. Va? Awa. Wani ngeti na mlewa. Ngira naka. Takakuti ende moya netsamba mwene munhu anditika saba taiona pano misimo moya noshi ni vanhu ndota ndabvunza varume vavira mutupo wako chioro wokutanga makombe kwewe mkoma wangu kawe makombe iwe ujani wako mimi na wangu right muri Madzimambo bese muri tu ini kakupia kama amsore chena uya akatonga pakapera pake ndo wewe kwandi uko chete ndo watu kitaseka ai baba kai sasa takadaro watu yakaita sei akatonga zichibuda mumba make nasi zvawo kwandi uya afanire kuti zvandiri kutonga inini uyu uya upindira mukati anzi nhasi ndiri kutonga iwewe ukambotongawo saka haufani kutonga uri kuti udikwe uyu munyanya wangu wanhawa ndandika pabhuku ndiri matopo wacho kakaiona zvikire tsamba yangu uyu mufanawo mbara wangu vanenge vachitadanga notode maro choti yavo chavachiuya vachiita vanhawa vari vana vangu mutupo wachi va awa vanenge ndira na mlewa ngira naka totaurana nomuyu tiri vari ine nyarara imakita dzvekesu hatidi kuwambirana kudai nokuti gatsi ndigatsi ukanyamarura anga achifanira kuva baba handitika zita riri pano uyu ndoriri pana mukoma wangu ini tange mumusha medu ari kutonga nhasi ndozianosira hwana kuti indirungu alright iwe taupindiro yangu taura ndije kutoka mku yokuli achese inino kutaurira ika kuyama yangu tafia fea wandi zeye kuti ndo atiwa arumvuku manguka parodogara pamabimusa padongora vai ruda kumawa havira zangu tendi mkuta pawi akampo ino ari mudiki atoka mbaga wachiita zveito njango bana ini